Zvatanga right muri yeZimbabwe kari kasande kudai so ndozoti muri kumabasa muri kumativi manaka enyika akasiyana siyana hainini ndingori gentleman 4 takatoenda takatoodzana zvinhu zvinenge zvichiitika handina secret ndiri 1 gig kana uchingizoti unenge une tunyaya twako ndezvekwako isusu tinenge tiri vanhu vemidha hatitenderere zvinotinetsa right iri panapa nhasi ndeyekuti vaMakandiwa vapuwa mota Rolls baba. And then mukadzi wacho vapuwa G-Wagon ne 1 million US US amanaka. So there is this guy anonzi Jacob Garivuve anga achikomenda Jacob Garivuve ndamunzwisisi zvangini because zvimwe nzenguwa kumanaka kana pasina hapana ngatiregedze kutaura zvimwe zvinhu pasina izero. Ndaona chita anzi Makandiwa apuwa mari 1 million nemota nechinji anga kukomenda on that vana veZimbabwe vari kutambura zvinhu zvakamira mushe zvipatara mishonga zvakadai so and I agree with that statement kuti vanhu vari kutambura zvinhu zvinomira mushe muchipatara but let's not forget kuti Makandiwa munhu weZANU-PF nekudhara hazvisombori secret musatsvage kuchenesa munhu akatotaura kuti inini nditori weZANU saka imimi why are you wasting time muchiswera muchitaura pamwe kuti hapana kana uritori busy uda kutotsvaga jezi kuna vanhu do you think kuti ungakomenda anything ukaudza munhu anoenda kwaMakandiwa kuti paponyo watora zvinhu zvekumari yekuba saka musaende kunotora izvozvo musaende kuchechi kwake do you think you can convince anyone anoenda kuchechi ikoko so pane kumwe kupedzera munondo kumakondo so inini ndiri sena handina pfumo rinobaya ndove tinomirira zvinhu chaipo toona kuti apa pando paroda kubayirwa apa pando paroda kutaurwa musa waste time muchiswera muchikwira BP kuti Makandiwa apuwa zvinhu zvezve agara ari munhu weZANU uya hapana one day akambosiya that political party hapana one day akambotuka that political party munhu wekungoti anoto vese anenge achivapa zviprofita do you know kuti if munhu angagwasitira pinda aitopuwa zviprofita kwaMakandiwa kwacho so what is your problem nhasi ndo pamakuda kuti azopiwa mota tidiwa maZimbabwe ngatisadzungaire ngatisatomboi the best thing ngatitoignora vanhu ivavo chiri kudiwa iplan what is the plan how to remove these guys zviri pamutemo zvacho zviri legit how to do that kunoti kuswera uchitudza kuti Makandiwa azozvitorerera zvoda iwe Makandiwa ambofa karegera kutora zvinhu zvezve iwe unozopa awazokari statement rakataura hanzi izvo zvimonditi hanzi mariyo haina kuchena saka iwewe why wewe waningirikina why watora zvinhu izvozvo because mariyo is clean hanzi ndakatorawo madhola enyu last week andombobvunza imeso kuti mashanda kupi waiona kupi and hanzi hakuna pastor kana anyone anobvunza all those questions but imimi muriro kuti ndiswera ndichibvunza and chivhayo chabva apindura quick kuti ngazvuwe yes ndikutokupai zvinhu ndobva zvatoenda hazvina zvazvinotibatsira senyika zvekupanana kwavo zvinhu chivhayo chavakatambisa mari akapfachira zvinenge isusu hatina problem hazvina zvazvinotibatsira senyika problem yatitori nayo naye ndeyekuti mari iyoyo ari kumboiwana sei yakawanda kudaro unopa munhu million cash ndo problem hombe 1 yatinayo nawikino ari kuzviwana kupi zvinhu izvozvo ndo patine dambudziko redu kana taona kuti ari kuzviwana sei ari kuzvipiwa nani ndo pane problem you can't stop these guys kuspenda iwe vari kuenda vachingospenda and they can spend mari iyo kune vava vanoda havasitomboriwo vega vamwe vari kuvharisa manight club vari kudhakwa nemahuri ari kusvika achitenga dori rese manight club unobvunza kuti unoita mari iwewo wakamboinzwa here wewe inonzi Aids of Spades champagne wakamboinzwa price yayo inoita kuma 3000 something US dollars munhu anoitenga kugeza maoko nayo mari iyo anenge aiwana kupi iwo 3 point something unoishandira kwenguva yakareba sei vamwe vazhinji chacho gore rese ndikakuti waraiza mari unotondudzwa izvezvi tatoo pakati wambowo here kana pa 2000 izvezvi hauna handiti ise munhu iri kutonedza but umwe munhu anoitenga kugeza maoko overnight ngatiregedzei kupedza nguva tichitarisa zvisina basa rese maside shows kupanana kwawo dzimoti vanhu vagara vari vemuZANU-PF you never know pamwe zvine kwazviri kutobva kumwewo kutonzi uyu ari kutambiswa front enda kwabuda kanyaya ichinhu chavo chachiripo checabbage so Makandiwa is a genius at the end of the day andizoti ndikatora before cab yacho yaningina ndozonzi iwe bias pamwe chino unotadza uzopasa obva amirira unyebero ngaramba pakano tichapasa kati nchamirira nditotora because pane pakuti kwa which hand akaramba magifts ndani akaramba zvakati ndiani ndo yapo which hand ndiani angasiri kusapota chinhu icho chichi wholeheartedly magaya akaitwa sei magaya muchiri kubvisa here magaya zvamagaya ndizvozvo ameno